Yeah. Yeah. Hi guys. Ish, let's hope but rankunondilastira guys. Let's hope but rankunondilastira. Tifambire nyaya idzi guys. Mufambire nyaya idzi. Right. Hi guys. Mascara say, guys, let's not waste time. Let's not waste time, guys. Let's not waste my life, guys. With all the effort that I have taken, guys, that I took kuti ndikombaire list revarume venyu vandakuvigirai pano. Aiwa kana. Imboisa yemalavu. Guys, musati zvinele pasi kukombaira list revarume. Kukombaira list revarume, guys, kuti ndizokupai varume venyu panapa mungoti makagumbatirwa munguya musingaisi malavu. Akana guys. Akana. Ndodzokera navo varume vacho. Ndodzokera navo. Yezvo. Isai malavu. Kuri ndagara pano ndichanyora kukombaira zirist kutoita bhuku rokukombaira list yose yevarume. Varume vose. Varume venya. Varume venyu vose ndachinyora ndakagara pano. Imongoyaji. Hamuchaningiriri. Quite this time here tikubikira varungu aiwa kana this time live haina kuti nguva iyi kumabasa kwevarungu kondo kwamunenge makaisa maheadphones paya muchitohwa wifi yepabasa aiwa nekuti ndikatoita manheru munosanenge ave varume havakwani saka ndikatingoti vanonganongawo nhasi nekuti manheru ipikawa munhu wese nenge akadai parenters disorder peda kutotemera masikati aripo vamwe wacho anongawo next time zvichinda zvikadaro mai. Saka guys, nasi toda titange nekufamba dedzai vamwe. Kwaina teteu pane wangu. Right, dedzai vamwe guys, dedzai vamwe vauye varume, dedzai vamwe mute kunonga tozoti makangomirira kuti munonge bhero ndikuvhura bhero. Nasi varume vakati wandei guys. Nasi vakawanda. Nasi ndiye 17 varume. Ndatotega ndimboti 17 mbogumira pano nasi. Tokontinya. Nasi ndei 17. Sapa 17 ungashaiwawo. Pa 17 guys ungashaiwawo. Ndinokuramba chingosenda message. Pa 17 ungashaiwa. Ningoda Prophet Jesu to kuna matiri. Bona kuramba chitumira rumo chakuramba chingouya zvo. Ndingashariga live iri kuti dai. Umwe munozobeta zvokufona varume. Macho.
Right. Right. Ndapa life, guys. Right. Guys. Hamtatu nakika na 200. Aywa, sukaipa 200. Guys, barefooted. Isai masters. Nunani wakupaya warume nyuma hara, guys. Mtuna kusa masters. Isai masters. Warume wasintina ume UK, yochi. Mamuaruda uti sama visa. Isai masters, guys. Kana. Yuwikani. Nika zukura na warume wangu. Nemi ndikato zukura ni warume wachona. Kana. Isai masters hapa. Kana. Guys. Ayiwo mwita sei kwemi. Isai masters. Isai masters. Izvino tuyani varume vari kunze kwenyika cheko vamwe. Hapa muda ngopuwa musina kana mbokanda masters. Kungoti oi. Aiwa nasimbo isai masters. Kana guys yezvo. Imi. Matindadi. Guys. Isai masters. Here. Isai masters. Dauya ni varume venyu. Isai masters. Shoma yongo ndikupe kumwe mchimwa ya masters mkoso kukuchu kuno choka eri varume kuti ndezokupa izvi kune muno mochado kwira ndege pachoti ngampe kuenda ku UK uchaiti kwa mapepa kune vati we don't mind kuti tishipe asoda vanhu kwa vanobva nekwamuri zvonongo yangu kupai mahara ndikasvara zikani varume wangu uri kuona bhuku iri uri kuona varume ava ndodzokera navo guys varume ava ndikudzokera nevarume ava I'm going back with these men ndodzokera nevarume ava Brenda udza vanhu vaise masters ava Brenda nakai ndikudzokera nemafuni varume vava varume varume ndikudzokera navava ndikuigira varume venyu hamutendi kana star isai masters avarewo tawanda dai kana ndiwo unyakutaura varume rabai muri kukoneka musabudikira hamubudi kusvikira masters aiswa bhero ndo yandovhura muomerana kuisa masters chaiwo kuomerana kuisa masters chaiwo anodzokera navo kwaitwa nenhamba nemanhamba zvose ndodzokera navo varume nhasi imi vanhu vakuru nhasi makapinda imi mositikwa hei ma40 something tinosishayiwa hei isusu ma40 something tinoshayiwa nhasi ndakauya navo ndakadira nhasi moda kuti takakurika kutisira vastars kunda nhasi varume hamuvawani why are they single vane era hapana kana single kana era mili inyaya yekutoti maybe vanenge vane mareasons vamwe vakafigwa vane mareasons akatosiyana siyana because now I saving an interview navo kusirika sasa musatambe nekuita interview yevanhu ve17 guys kuita interview yevanhu ve17 unyasoda kuisisa kuti one by one musatambemi guys zvimwe zvavo zvitogwadza nekuti aipai chita interview imi ndipo motongouya pana mamungoda kungotitarisa vatokutarisa neimi isai masters kana tsvagai nai mucomment section mungoti kune munhu wanechanga ingokanda 1000 stars wana anogona kungoti masters gidi nhasi varume vari ti seka henyu guys kana garai zvenyimo mutitarisani where is the star link ririmo one mucomment section murimo mucomment section imomo Linda pasasapo paniswa masters apo ripo modonyengerera Linda mhlanga uyo dado kuvhura zvake ndiyo anichatotanga kupa yei Linda ndiyo watanga kukanda masters kana isa masters ndiyo unotanga kupa murume ochichusa hamwe vose nhasi muchawana masororo muchawana masororo isai masters thank you 500 stars thank you Brenda apa munhu ari kukusira masters guys haasi kutombotsvaga murume munoona zvamunoita
munhu ari kukwisa aisa aiwa Grace iripo Grace Star, Grace Magaya iripo ayo 500 zaiswa. Munhu akanda masters haasi kutombotsvaga murume asi waisa 500. Chimutendai musire mara zvimalex mubve makanda mamwe 500 titangire pasasa. Nasi ndotokuguma masters chete 60 something and beti itai guys itai mchanga mchimisira malavu nimalex mchimfarira aiswa maini ko aiswa na just tombotsvaga Brenda asitombotsvaga murume uyu asitombotsvaga murume Brenda imi ndimotsvaga maomerera kuisa masters mosikwa nemunhu asiri kutsvaga aiwo guys 500 iwaya mashoma isei masters aya kudzirai asvike pa 1000 tutangira ipapo anzi aise order wabehalf Shoma mnenge makudza kuti baby I love you, baby you are my one and only. Muchazenge makutisira ma status manje kapa pa phone penyu makuti no good can separate us. Musire kungeta manje ninge mamurudo ndiye nchikubigira mupinde murudo zvakanaka naka. Moya nchiso kubigira mupinde murudo zvakanaka naka. Manje ninge makutisira ma status mamurudo nasicheche maza munotota makudzo I love you baby. I'm not going to sleep without you. I can't sleep without hearing your voice. You are my everything baby. You are my sweet potato. You are my world. Without you I can't eat. Without you hey I'm stressed baby. What are you doing baby? Please show me your boobs. Nasicheche ninge makutodzwa vaneru kasinda kupai mahara. Give me. Thank you for 100 stars. Thank you for 100. Pushai. Can you please show me your boobs? I don't know muchitumira koko. Muchitumira maboobs koko ndakupai mahara. Kana masas akwana wena 1 point. Tena kanda. Thank you very much. At least only 1.1. Right, guys. Thanks for the stars, guys. Thank you. Asanda uthi msakande khabamwe over kuya. Thank you Crescencia. Thank you. Ayo atove ku 2000. Zvadota mukanda simumbo surprise nombo vana pandine kana 20,000 stars. Mumbo surprise uti vashoma kudai muchingokanda 100. Chingokanda. Tinomvote 20,000. Nasimbo zvati tamboita ma stars. Nai muti zvinogwadza fani kufamba kutsvaka varume kuti yaikuno vasina vakadzi uchiita interview chidini. Zvakaoma. Right. Sa guys tasangana zvakare munhu vanenge vane masters achiuya vaya muchiodza kuti kandai vachikanda andika right tasangana zvakare pana pa guys pachisvara nhasi pamujolo pakunyengana patafura bhero andika tafura bhero imi varume kana chitafura bhero hazvisi kuda kuti tikushorai andika tikuda kuti vanhu vamubatane musangana andika right saka ndichange ndichitanga nekunyora kana ngoitawo palist guys nekuti ndairotaka zvoti kwai kudii zvinonetsa andika tina Mr. Mishi pano. Mr. Mishi is 51 years old andika vari ku UK. Mr. Wishi vane 51 years old vari ku UK andika vari kuti avo he doesn't mind kuti vagadzirire munhu mapepa auye asi vanoda munhu ari serious andika munhu ari single vada munhu ari serious vada munhu wokuroora munhu wokuti vagarewo naye vada kombanyenje vada munhu wokutogara naye wokutoroora zvokudoroora kubisa mari chekudai so kwete zvokuchaya mapoto handi muri kuzisa saka vekutanga tina Mr. Mishi andika Mr. Mishi havasi kusarudza kuti uri ku UK here kana kuti uri ku Africa andika vane 51 years saka iwe kana uchiqualifya andika uchiqualifya asi pamakorewo chitangirayo pamakore ngati zvine order guys ngatitangirayo pamakore 40 to zvichikwira kusvika kuna na 48 uko 35 imbomirai ma 35 muri machances munenge moda ngoti kwa mapepa moya munomotamba munhu rafu toda munhu ave matured 40 zvichikwira pane ve 51 apa pana Mr. Mishapa 40 zvichikwira ma 35 imbomirai. Thank you Mr. Mnyaradzi Muchape. Thank you ne 100 stars. Thank you mazvizo wa guys totangira pa 40 ma 35 tokuziva ma 35 imbomirai ndiri ma 1980s imbomirai munenge muchida kungoti collect mapepa mosvika munomotiza tikuda vanhu ari serious andika tikuda vanhu ari serious 51 years old men here vari ku UK havamainde zvakugadzira bepa rako rokuti uuye handimaona 35 and below garai pasi ndati kutangira pa 39 and below garai pasi 40 kusvika pa 40 zvichienda kumberi uko handimaona 51 yes ndo mazera ari machua ndo mamachua age ekuti kazhinji kacho havadi kutamba
vanenge vachida kuti vatogara nokuti vanenge vakatobuda kumamarriage obviously ndo nevana vavo vakatobuda kumamarriage pamwe vanikabuda marriage vakafirwa nemukadzi vanenge vachida munhu kugarisana naye and iwo wanetawo handitika wakambobudawo mumarriage wakaita heartbreak wanga uchengeta vana vako wakura wakutsvagawo munhu wekuti muchembere muri mose ndo mazera akanaka imi munoti hey 50 wamusati sekuti hamuchemberi hanimukona baba vakatombotanga vane 17 vakatombotanga vane 14 vakatombopindawo kuma-20 chakadaro animaona saka hesi chiwitsi. Thank you 99 cents actually. Saka hapana kana chinoshamisa ende vari kutsvaga zera ravo 40 and above. Saka ndo mazera mamwe chete. 51 havasi munhu mukuru. Havasi munhu mukuru 51. Vanototemwa dzinobva ropa. Ndo varume chechavo ndo mazera machayo chavo. Avanototemwa dzinobva ropa ndo havasi munhu mukuru. Kata kuti munhu mukuru atora ma60 ko chienda ndo vanhu vakuru. 51 havasi munhu mukuru. 51 havasi munhu mukuru. Is not too old yet. Musanyepera nenyuti kwa 50 wave munhu mukuru. Havasi munhu mukuru 50. Kwansimeri ndo zera randoda handimona right. Saka inini vakadzi kana muripo andichika vari kuda Mr. Mishi ini munoya ndokuedha yapa moita 3 ndofonera Mr. Mishi vochusa andichika motaurana kuseri right. Sendai ma request yenyu tione Mr. Mishi. I hope vakatarisa Mr. Mishi. I know kuti murimo mu comment section makatarisa pana mapasikana vapinda apa maona wamafarira mondiudza kuti ndoda uyo tobvataisa tobvataisa namba animona tobvataisa namba ndobva ndakupai namba mubva mataura nemunhu animona saka itai guys itai tinache 51 mwana muda vasi munhu mukuru we 51 havasi munhu mukuru kavatenda ro muthu wese imi vana chiwitsi vanhu vechingochani ne also kana mchida ngopindawo padating munongopindawo padating vongochani munotopinda isipana hatisarudzi munhu anongoti yanoda. Esther wati edi hauna green button. Esther wati edi hauna green button. I'm just going to edi ava varipo ava. Kwa Washington munhu wechirume uri kuda kupinda apa asi unani vari. Tikuda vakadzi Washington. Tikuda Mr. vakadzi vanhukadzi Mr. Washington. Imi kana muri kuda kutsvaga munobata kuseri. Thank you Grace. Munotibata kuseri. Chibho zvokuti 51 marriage vana havazivi akoro kutodza kupinda sei. Kwewe chiwitsi unoda kuenda basi unoda kunyenga na baba. Kutsva kueda. Mirira wezera rako guys. Mirira wezera rako varume vari pamazera ese apa. Mirira wezera rako. Mirira wezera rako. Right. Hi babes. Hi babes. What's up face? What's up face? Mune makura ndi kutaura ka. Muya uyai nemakura ndareva guys. Musauye nemakura ndisina kureva. Uyai nemakura ndataura. Uyai nemakura musauye nemakura ndisina kutaura. Uyai nemakura ndataura. Unoona uyai nemakura ndataura. Right. Uyai nemakura ndataura. Right. Babes, butsa face yako. Chiwitsi iwe bvisa nikikiri yako imani. Right. Right. Hanzi edi vamwe kuti edi amuna ma green button guys. Amuna ma green button. Amuna ma green button. Uyo. Kuna chifundo sadai funda aka live in. Ndenda kuspakotora kuimari yemunatumiro. But ndipa live because zvine zvichimu plus funa kuti battery low imbesa funa kuti zvisara ndapedza. Okay. Yeah. Right. Hi my dear. 43 SIS MELLY chitaimu ndibvise. 43. Yes. Diri mu UK.
Yes. Saka chibva mauya kuseri kune namba yenyu, ibva mauya kuseri tibva tatongoita kuti ticonnect madhiri achona. Ndachida kuti though muite 2 kana 3 so that wachoose, but anyway Aiwa, ndoya alright. kuseri hau Mrs. Melly. Alright, UK. Right, kana mauya ndobva ndanyora kuti UK, antimaona ndobva ndatonyora kuti UK. Ndaida kuti tisaite 2 3 saka ndizozivo ndakungoedhawo nevavo vari kuSouth Africa. Yes, she's beautiful. But beauty manje, beauty yepameso manje ndopane error. Varume vari kuda munhu ane hunhu. Beauty yekumeso haina basa. Hani muri kuitsisa? Beauty yekumeso inoita kuti ugazhinji yacho unogara usina murume nenyaya yekuti ndine beauty. Hey, I'm beautiful, I'm beautiful. Anoona hunhu ndo watiri kuda, hunhu. Beauty varume vanokusiya nebeauty idzi. Magaro hana basa. Varume vanokusiya nemagaro aya. Ndikuudzei. Right. Ndikutira kuEdha Francisco yari kupinda here. Murume ndavasendera message, maisenda tombovhurwa ti message. Kwaenda zvitaura ini. Mataura kuti kudi. Vasina huni mbomirai. Yosina. Ini vandiudza story yavo ndosaka ndikuti munhu ane huni. Because vanoda zvokutosetla baba. Vanoda zvokutogara pasi. Vakabvawo kuheart break chaiyo. Handimona. Vanoda zvokutogara pasi. Ndosaka ndikutotaura. Une hunhu asi. Andini pakutaura nendichiziva history here ndaudziwo kana ndina kurevwa nema. Kwai muchadeiwe UK atiwana murume right. Saka topa ve UK, alright. Saka topa idiwe UK, right. Takuenda pa number 2. Antika tina Mr. Maka vari kuJoburg. Mr. Maka vari kuJoburg vane 27 years. Mr. Maka vari kuJoburg vane 27 years. Antika vari kuJoburg vane 20. Saka Mr. Maka vari kuda munhu ari pa 25 zvichidzika. Kara age inotanga kunyengwa munhu makore mangani guys, age inotanga 18 and 18 to 25. Mr. Maka vari kuJoburg vane 27 years. Andika vari pa pa 25 26 vari kutsvaga murume Joburg. Kana muripo please isai ma request fast. Isai ma request kwanzi mudiki. Ane zera rake Letitia. Ane zera rake 27 mudiki but ane zera rake varipo pano. Ane zera rake right. Mutera zve 27 kune vamwe vadiki chaiva toripo pano. 27 adoibva uyo. 25 aibva uyo. Right. Varipo ene vane ma 19 20 chi Lizzy, hauna kunzwisa zvinotaura, ndimwe zvitora information iri wrong. Tati pekutanga, munhu atanga tichitsvagira wokutanga ane 51 years, tanga tiri kuda 40 and above, right? Tatopedza naye awana munhu kudhara. Tapinda pane wechi2 number 2 anonzi Mr. Maka uyu ane 27 years. Saka tiri kudawo makorandirana naye. Handika wisisai musati makomenta. And wisisai musati makomenta. Saka tiri kudawo munhu ane 25, 24, 23 zvichidzika. Handika because iye ane 27. Andimazviona. Right, saka kana muripo ma 20 something pandaitioni. Ini ndingapindawo munin'ina wangu toilet plus friend age 42 please. 52 aenda. 51 vatoenda vane munhu womusikana wokuUK mukadzi wokuUK apinda. Like guys, itai fast guys, itai fast. Kana paine ma 25, 22, 23, 24 andichika itai fast or else ndinomboskipa noenda kumberi. Kana chiwitsi count me pano iwe muchiwitsi ingo edha pano uyu yandi kuedha uzvimakete iwe chiwitsi yandi kuedha uzvimakete wega. Hapana here vasikana vana vadiki apa nema 25 20 chichi 23 22 20 ameno zvichidzika. But vanhu munoshamisa so kwai SIS MELLY ndipewo murume muri kuya kuinbox guys. Show iri kuitwa pachena apa imi makazara kuWhatsApp guys. Show iri kuitirwa pano imi muri kuya kuWhatsApp guys. Hatisi kuita izvozvo, hamusi fair. Tikuitira show panapa imi muri kuya kuWhatsApp mozara kuWhatsApp moti tipei murume tipei murume. Ini tikupa murume ari pano 26 uyu arikuda kupinda we26 gaiti edho we26 26 azvibatire nokuti vari mochona kungonetsa panzapa vari mochona
ngoneza panzapa kandi ed we 26 ini ndine 20 ndeupi kaise ed ka avila ana 20 ana 20 Virginia uyata na 20 aiwa ana 20 avana 20 avila ana 20 ana 20 right apana here right tikatimbosiya right timboenda pane umwe ndatumenyese kuona hantika guys tiri serious hantika tinotori nemwana mudiki uyu naJoshua ari paPretoria Joshua uyu ane 21 handika Joshua ane 21 ari paPretoria apa saka na uripo une 19 20 18 paita Joshua apa ane 21 ane 21 umuntu yasa request ndopu right awaskana tisimbo itawaskana tichadzokera kuma40 tichadzokera kuma40 ani ndingoenda nelist semanyoro avatanga kuya vakaita ndiwa ndiri kutanga pane kane 21 kamwanaka hello dear makore mangani kola Hi, SIS MELLY. ai dear mune makore mangani Ndine 35. manje apa pane vandataura hamusi kukwana sofaka Ow. Okay. kana mozouya kana kwauya ve35 hamusati makukwana All right. Bye. Alright, bye. Right 21 kai wecho ngamborotamba arutsvaga musikana musadare arutsvaga musikana right uyu angasati andipindura uyu Shelton paBotswana handei kuBotswana tina Mr Shelton paBotswana apa Mr Shelton vane 37 vari paBotswana Mr Shelton vane 37 vari paBotswana guys Mr Shelton vane 37 vari paBotswana muri kuhere uko vari kuBotswana kana kuti vari muSA kana kuti vari kwamuri anditika please apa taskipa maka tikaskipa Joshua we21 27 ne21 taenda pano weBotswana we38 antika 38 apa muri kuhere munhu muri kuhere guys muri kuhere ari kuBotswana munhu uyu ari kuBotswana 38 years muri poera ichaichanga mchangamu guys zina ndizokugarisa pano muri poera apa ichichanga mchangamu vane 38 muri poera apa ichichanga mchangamu ma 35 36 muri poere ichai Jessica munongwara changamu mongwara anditi munongwara kakuti tikurumidza kuzviita kuti tiripo ndokurumidza kukupai Botswana yapinda Botswana in the house asi kusarudza ari kuda kupi ari kuda munhu ari muBotswana kana kuti ari muSA munongofambirana imimi varume vachona kana muri mucomment section munogona kuti kamuda kuedwa kwanzi ini ndiri kuda Mrs Melly naElias okay Elias watinoda ini uya pano Elias apa ndinyatso kukuona tinyatsodanana pamberi pevanhu uya apa ndinyatso kuona right budikira mufana budikira toni budikira yaha right uri sei sodera kumasoni nyatso kuona face yako ya uripo aiwa unoita uri kuda weBotswana kapa hello uri qualify paBotswana hello alright saka ndino manje namba haungandidedzeri kana mberi kopasiri vanhu pane vamwe vanozokuvinga kuseri vanenge vasina kuita kwazvo saka ndodi woburuka ubva wati pamo namba ndati munhu ndio kuBotswana saka ukaburuka nobva wangu nditi weBotswana uya Shelton wanzwa wakuzvinzwa here maini ndati
Handingati ndipe namba yako pano vanhesi vakateerera. Saka uchiburuka pa unongotondisira message kuWhatsApp kuseri kuti ini ndiri waShelton weBotswana. Ndobva ndatokupa namba yake. Iwo ndipawo yako ndomupawo yako. Handika uchingoburuka ubva wandiudza. Handiti kana mutayara sina namba yangu chamwari. Ko indava unoshava namba sei? Namba yenyu. Right. Ndakachinja phone. Namba yangu ndaipina iyo namba waionaka right. Uchingopedza ubva wauya kuseri right. Uya anonga uyazviwanira usho uyazviwanira right. Hende yekupretoria guys, hande yekupretoria tina Mr. Chitope kupretoria, tina Mr. Chitope vane 31 years. US aisandawana hanzi waivari macho vatisiri palife anti vanogona ndaisa makuseni saka vanga vachingouya vachisa makuseri ndichingovabvunza mubvunzo tichingopindurana ndazombobuda kapaya ndikadzoka ndikatauta life. Saka ndisingazi kuti vamwe vacho vanenge vakatarisa here varipo ikanzi kundipa chandozonche kuti vanhu havauya vega kuseri kwandiri kuno kuna ndatoenda ndikatanga kutokopa from the phone chinyora pasi anomuona because ndichivabvunza mubvunzo. 31 years Pretoria zviripo here? Okay, baba veUK vakuchifona manje vaya ndakuza kuti pamwe vanenge vasina kuona life. Hello brother. SIS MELLY. Zviri sei? Ewo. Moshe kanjani? Muchikoyewa kunogozo ndikuona zviri kufamba sei kwapa? Zviri kufamba sei? Wachindifoni one. Well, ina ndipana I see your missed call. You called me. Imi ndimi 51. Saka imi maita mistake, maita sokuti muri murume, ndatindoda varume chete imi. Ndatokunyoredze murume ndikada kutakira imukadzi pano. Ndatokutakira imukadzi saka imi muri kuda murume wekutransporta kuti auye kuchando. Saka varume vapindawo machena. Ina nditi varume ngavauye kuseri. Imba vauya kuseri. Andifani zvinhu zvake wokuti munosogona kuita sei kudanana wona. Pamaya kuseri ndati muri murume zve. Hanimaona. Ndinotsvagira mukadzi chimoko manyama. Yakuona chimoko. Chimoko manyama ina kutagira ipanapa. Anyway, zvisinei rambai muri papo. Varume marangarirwa. Kwai mochikwidzwa ndege, varume mochishipiwa. Varume muchaona uchibudikira izvozvi. Saka murume ari kuda my sister ava sisi vangu havane 51 years vari kuchando havamainde kukushipa kuti uende asi vari kuda munhu wekusetla naye, munhu akagara pasi, munhu akadzikama. Andika saka iwe murume kana uchida you aid apa you aid tikuona kuti uri kushipiwa wakaita sei iwe. Anomuona. Saka kana uripo murume ari kuda kushipiwa kuuya kuchando kunoku vane 51 saka tiri kutsvaga pamakore apa naye wako munotsvaga pama 47 zvichikwira. Hamumaindi tete mudiki mbichana. Alright. Pa 47 zvichikwira. Pa 47 zvichikwira iwe vane 51 saka pa 47 zvichikwira. Anomuona. Kana uripo wazvipira kuti asi unobva nguya palife tikuone tikuvhete just because kuchando kaukuona kuti kamapepa uku kuchando. Saka tichida kuti tinyatso kuona kuti uri how genuine are you. Anomuona. Saka right kana uripo murume please baya aid. Alright. Imi pinda yenyu comment section. Right. Baya aid varume baya aid. Unga kusera ndikakupizva namba kuti ungo export wakungointa. Just like that kana wasvika kunoku futa umbotipika na mari kuti SIS MELLY makanindisa kuchando. Baya aid. Tikuone. Baya aid. Varume baya aid tuone kana uriko kuAfrica uko uri serious wada munhu kuseri musatombondivinga yenyu. Don't even come uchitwa namba dzamukadza kuseri bozi handina munhu andiri kuzokupai handina namba andiri kuzokupai. Ndingatofanira kutsvagira vanhu andizoti havasi palife pano. Baya aid.
ndine muzukuru wangu please. Ndati ngavauye akuzokukwidza munhu, handisi kutomboda munhu kuseri achitsvaga nhamba yamai sister kuseri. Zviri kuitwa pajekerere pano, kwira pano, senda request pano, kwira pana patikuoni from 47 dzataugwaidza uchienda kumusoro kuseri. Usatomboya akona kuti ndichakutuka ndobva ndatora screenshot yako ndoya ndoposta pano kuti ava vaya kuseri. Anomona please varume pindai tione 47 kwaitaita neuya veduwe musadaro moitei naiti shongo unoitei zvakaoma musadaro iwe shongo right. Ichaitiona sikana ichaitiona 47 varume 47 and above vari kuda zvekutogara nokuti my sister vakutsvaga kwaitira chivaposa sikana musadaro musanyore mazita evanhu mucomment section musadaro akambotangwa nokunyenga here musadaro asikana musadaro veduwe itaitione varume avo yaitione zvakaoma right. Chaitione right. Kana musiri kudai ndakutovatsvakira hangu ndirini, kana ndinda kutotsvaga. Kana musiri kuda varume musandishore varume just because inini ndakutotsvagira my sister. Ndakutofunga ndakutsvagira my sister, ndakutsvagira my sister. Musandishore, ndakupai mukana. I gave you a chance. Kuti varume uyai ima hamusi kuda. Iye ari kutokwa indoda taitani wacho indai kupeji kwake munomutsvaga kwesi pano tomuonepi twaitoma tomashizha zvanowanza kana network ish ikuti nomba network ish sho uchabjambiwa nekompyuta ndampinza machena iye oda kuto chajambiwa nekompyuta. Kupinda munhu wacho yanga ichitoti rini koma masimba nemukadzi Linda, koma masimba nemukadzi. Echapindi ndimo ndikupatsvaka ndovapa hangu munhu inini. In my sister 51 21 ndinokupai munhu musvinu kwaye ane basa rake rakanaka musvinu kwazvo ndiye wandokupai. My sister don't want ndini tokupai munhu gaindi jambi varume ndotova pari gaindi totora kuti tonyora kuti pazvangu munhu musvinu wandoziva kuti tunoita noti varume magwanda ruzi matadza kwira ndege makabhururuka matadza garai kuAfrica ikoko. Garai kuAfrica ikoko right. Hatidzokerei pa 31 apa tiri pana Mr Chitope guys, tiri pana vachitope pana vachitope apa vachitope pa 31 Pretoria apa right. Muripo here vasikana vane ma 29 27 28 25 pata munhu 20 23 24 22 munhu 31 muripo here muripo here guys, muripo here. Quite smelly. I'm serious brother wangu ndamukadzi ini handiti zva brother wasipo ndati munhu ngakwire pano ndati ngayakwire pano munhu atadza indatovasvagira ndatovapa ini ndatovapa vatonaka munhu ndatovapa futi ndokuti vakangotongodi akangoti vhura kasvika munomu anondoti basa rakanaka chaizvo ende munhu andoziva kuti atoriwo single age yavo imatured age single mukadzi akaitawo yaka ndotoziva saka ndotovapa iye sezvo vati she doesn't mind to ship
saka ndotowapa iye munhu bo vanouya vogara zvakanaka ina handingodi kupa munhu muna nemaproblems chete anomaona right pa31 apa muri pa here Pretoria muri pa here apa Pretoria fonai tinzwe fonai tionewo Pretoria fonai kana kuti sendai request fonai kana kuti sendai request vari kuda Mr Chitopi kana Mr Chitopi vari panapa please itsai request tione rest ndo zviri sei isema request kana kuti fonai tione aiwa mili vari havana mbotya kuti mirai tione ndandisingakwanisi kuti ndisende mavoice notes manje saka kana mukatadza kutobatika yolos ndanda kupinzai machena dei mambopaka pasaidhi matsvaka airtime maisa kufoni menyu nokuti ndanda kutsvakirai mukadzi uri kuda kutogadzira mapepa ekuti mubhururuke makamunanga pauk apa saka ndandanyatsa kuti kasituation yenyu yaya semunhu ari hard working mudi zvifai tsvakai nokutenga airtime battery right kandai guys kwai ndikuda mbotsvaka wachitopi aiwa ava ndeva ndandichitsvakira my sister ndimbotsvaka wachitopi topi tione kuti vari available here vauye vajoine life aiwa uyu ana mukadzi uyu Elias so network yake Chitopi uyu ingoti connecting naiwe vachitopi ndikuda kuti nimubanikira zvino mondiwa hamuna data zvofamba sei fona yapa okay pakufona vachitopi hello yes uri right ndiwo uda vachitopi handiti hello uri kuda vachitopi Pretoria alright ndikuti ndachida kuti vauye palive apa ndivafonere kuti vauye palive apa mupinde mose palive zvino manje ndikuona kuti havana data ndingoti connecting but zvisinei kuwirana kwenyu muri tuimimi bho iwo ungasati kujutiwa handitika kuti ungazojutiwawo didi handifungi saka ini ndakuwapa chii ndakutoisa namba nikikiri namba yako ndakutoisa namba yako ndomupa namba yako then iwo ndozokupawo namba yavo handika right watozvibatira munhu zvibatirewe wagona ndokupa namba yacho kapedza papa ndokupa namba yacho pawhatsapp apa okay. aiwa vachitopi vakunyazodavira zvakanaka guys vari kudavira zvakanakisa vachitopi havana kana mboti kudi vari kutodavira zvakanaka saka chechi andonamata it's a little bit far iri kubreaks saka ndakudzokera kumba kurustenburg munhu kwai guys munhu kwai zvake munhu kwai munhu bho manje kutodhiraivha akaibva kuchechi munhu bho right Chitopi wawana right takuinda apa handika 34 years takuinda pa 34 years apa yeah pa 34 years apa ndimr wesa guys pane vanonzi mr wesa vane 34 years handika asi ava vari kuzimbabwe vanoda munhu ane makore 22 to 30
andika Mr. Wesa vari kuZimbabwe vanoda munhu ane makore 22 to 30 kana uri kuZimbabwe uchidawo murume kubva pa 22 kusvika pa 30 iyo vane 34 Mr. Wesa tichanga mufone tione tichanga mufone tione right okay hanzvadzi yangu yafunga kuzvipira kuya palive right I'm adding him pana hanzvadzi varuda kupinda palive pajekere vanenge varuda mukadzi weUK uyu mirai tione havana kukwidzanawo vanongoita competition anenge awina right my brother zviri sei? My brother muri sei? Ndiri right ndoda kuuya kuUK. Sai muda kuya kuUK hamusi kuda mukadzi? Ndiri kuda mukadzi ataura kuti arikuda murume ane 47. Mune 47 imi munenge mudiki imi? Ini ndine 45. Mune 45? Yeah. Ko mudzimai wenyu aripi? Handina mudzimai. Akaendepi? Mudzimai wangu takasiyana kudhara. Ndinokuisaiwo palist ndinoti mauya fair at least mashowa kuti mauya fair ndokuisaiwo palist hapana kuipa noti mangoita 2 chete pane 2 mumwe wandandatoningirira inini ndatsvaga inini nemi mapinda pamhepo saka namba yenyu ndoiwana sei? Namba yangu inini ndiri kuSouth Africa zvino zvinogona kupa namba yangu yekuSouth Africa iyoyo. Ndipei? Inoti 078 mirai 78 903 57 54. Asi munomwe? Kunwa ndobvuma kuti ndinonwa but kwete zvekutononwa zviya but ndikaongonawo doro ndinogona kunwa but kwete zvekutoenda kumatavheni. Alright. Saka mune unhu here because munhu akuda unhu utosetla naye zvokutoti vaga kugara chaiko. Ini nditodawo munhu wekusetla naye because ndakura ndakuda munhu unyatsogarawo naye pasi tinyatsoronga upenyu. Handitika. Saka vana mune vangani? Vana ndine 4. Okay. Saka vari vakura zvakadii vana? Wekutanga ane 24 years. Okay. Yeah. Alright, no. Hapana kuipa namba yenyu ndatora, saka ndichamusvita namba. Imimiwo ndichakuisirai futi WhatsApp. Ndichikupai namba dzake panamba dzamandipa idzodzidzi. Zvakanaka. Alright. Magona hanzvadzi. Thank you so much. Sure. No vanhu vari honest ava guys. No vanhu vari honest ava. No vanhu vari honest ivava. Vanhu vari honest. Anditika. No vanhu vari honest. Mina ndikudzei dambudziko ramunoita imimi maslay queen. Imimi iwe wakantarisa iwe uri single right now. Uri single ende uchagara uri single nenyaya yekuti uri kutsvaga murume wawo in your imagination. Ukutsvaga murume ane kamhino kakadai, ane kamuromo kakadai, ane tumaso tokadai, ane tumazino tokadai, tunzeve tokadai zigiant rine mamhasuro. Ndiwo uri kutsvaga ane 6 pack so ndiwo uri kutsvaga saka uchagara uri single. Problem yenyu kutsvaga varume vari handsome. Tikuenda munhu ari handsome. Handsome haidliwi. 1 2 a handsome man is a problem. A handsome man is a iwe uri kutsvaga kava munhu ari handsome. Saka vamwe vari kutsvaga futi vanhu vari handsome right Mr. Chitope vakufona. Mr. Chitope. Hello Mr. Chitope. Hello. Network ya Mr. Chitope. Hello. Network yawe. Mr. Chitope wangu wakufona back. Right, wachafona back. Hanimona. Saka kana muchiri kuda zvekutamba, muchiita zvekutamba muchiti kwa munhu akazodai. Handimona. Itai zvekutamba. Asi kana waku serious cheko chaiko. Handimona. Kana wa serious ka uchatsona munhu guys varume vazhinji vakangoshatira kunzoko. Handimona. Asi as the time goes on unojairana nemunhu wako so. Unojairana. Wotanga kuona kushata kwako kuita handsome. Kuchita handsome. Kusvika watozoona ari the most handsome man in the world. Handimona. Mana imi vana anonzaniko murume waningikiri uyu. Mana Jay-Z, whatever. Hanimona. Akanaka. Hana mhino akakura kune yangu dai. Jay-Z uya. Hana mhino akakura kune Jay-Z. Mukadzi wake munomona. Munomona mukadzi wake. Munomona
mukadzi wake murutsvaga murume akanaka murutsvaga murume akanaka munotsvaga imimi umbai wenyu ndiri kugara everyday musina kudai nenyaya yekuti muri kutsvaga zvinhu zvisingaexisti panyika. Hello Mr. Stope. Makadiko. Ndiri right muri seiko Mr. Stope kuni ndachitoti kufonera kuti paita mukadzi wenyu panapa pawandawana chiuyai musangane naye ndiri paFacebook apa musikana yanga apinda imi hamuchabatikiwo moshawa kudama musina data here kuti magetsi amene. Kuna magetsi network ndekutonetsa. But anga achida akengotanga kuona imbijana kudai so zveyanga touyawo zvake kuti musangane. Saka ndodi manje. Munogona kupinda izvozvo uyai paFacebook apa mungopinda ari pake namba ndandatora muona mungoona mugona kutongomudzosa zveimutaurana zvenyu takateerera zvedu pana chikamboipa. Uyai mungoti ed ndima mituka vari mari kunyepa pana muri mari kumbonyepa anomaona havasi kutombokwata kuya palife havasi kutombokwata pana munhu ari kutombokwata kuya palife pana munhu ari kutombokwata hanzi mahandsome ndivana satani nokuti iwo zvari kutongoita imagine muri vangani muri kudaro kuti handsome ndio inodliwa handsome inobhadhira mabills handsome yekuti inokuchitira inododiwa moita zvokutamba ivi hamusati makura vana imi hamusati makura imi munotaura muchidaro gesi vabatisana vana mukadzi beautiful wife babatisana beautiful wife yavo uya uyu kurinda masile queen achinodliwa mari mukomana yanodzadi uyu aidliwa mari kujobek uyu ushu anzi evidence ari sei aita sei anga achirwara uyu anzaniko ushu anzaniko baba ave kudliwa mari kujobek stereka anodzada ave kudliwa mari kujobek wanzani Uncle Roland vanzi Uncle Roland Uncle Roland vanenge kuona zvavakaita Uncle Roland but vanenge vakamira nemanyama memwana manyama evana memwana achichepedzwa naUncle Roland Uncle Roland nenyaya yekuti chete vangoita beg asi vakadii Uncle Roland vakadii Uncle Roland vaya the most ugliest men kuZimbabwe mavazi baba vayatema vanozviti Mr. Ugly wekuZimbabwe makamboona mukadzi wavo mundai munodza mukadzi wavo kuti murume wenyu akashata munoti munoitsana sei achiudza kuti murume wangu handsome nokuti murume wake itori handsome mahandsome anotori neproblem isingatoiti because mose munoda kungonozviumburudza ipapa mahandsome ipapo muchingoshandiswa tsvaka munhu guys tsvaka munhu wakwakashata guys tsvaka munhu wakwakashata munojairana mumba imomo kushata kwemurume kuri imi makambona murume akashata imi munodi kuya muchidza kuti murume akashata mubhurugwa vake munodi kuya muchitaura nokuti murume kushata kunaka imi murume makambona murume achinzi akashata makambomuonepi murume achinzi akashata makambomuonepi murume achinzi akashata imi handive muchida mubhurugwa ndovave muchida mubhurugwa ndomame muchida imi kuonai varume vakanaka vana tichaoda makasa tichaona makasa ndomuzani pesana akanaka zvisingaiti asi mumakuwa haabudiyo ndo zvamuri kudaka handsome tichaona makasa handsome asi mumakuwa number 1 haabudi ndo vari kudarisi torai tichaona makasa tichaona ii handsome chaiyo kune kumbofungidzira tichaona asi anenge achingotevedzana makuwa ndo zvamuri kudarisi tichaona ani maona ndozvamuri kuda amen ndangoti ndikudzei noti angu Rolex oro angu Roland ameno kuti vaidzi angu rani kuti asaimoni pana ginimbi maizvimanyira muchinozvirachira kuna girimbi mose imi angakanaka hati ndo klasi iyo yana Uncle Roland iyo yatiri kutaura iyi klasi yana babate hati ndiyo klasi yacho asi maizvimanyira muchinozviuzira musadaro imi vanhukadzi musadaro imi twaiye chichi ko Grand P chiya
zvakaoma guys, musadaro vasikana. Right, at least Mr. Chitope Mr. Chitope vanozowana vadeseni hanzvadzi yangu guys, musadaro vanoziva kuti ndivafarira. Hanzvadzi yangu ndowanza zvangu. Right, taenda pana Mr. Wesa apa. Taenda pana Mr. Wesa apa. Mr. Wesa vane 34 years, vari kudamura ne 22 to 30. Paita Mr. Wesa apa vane 22, vane 34, vari kudamura ne 22 to 30. Mona. No, the list is endless. The list is endless. Ndiye murume anonzi akanaka ndopi kunze kwana mudi wauta. Ndiye mchoti ari handsome. Tuna harori. Ndo akanaka harori. Modi. Vanasena vari handsome. Havarori. Modi. Kona yetimu rachona risera ranga kacheta kudai so ndori kutorora. Kutorora vanhu vanenge katoda vakaba munchitwa dzei havaiti vazodai vari mudzimba dzavo vakadzavo vanangu nhingikira vana comic vari mudzimba dzavo nevakadzi vavo imuchingowavata vanhu vacho vamwe chitwa vakanaka havarori unai vana nhingikiri King Solomon shuenza mukasviya hazvirori vasikana vahwa nekuzviwisira pari haarori ndo zvavanenge vakaita vanhu vanenge vari ensaba anatomashishanje havarori avariendisa mukadziya havarori menge muchingotamba havarori musadaro imi tsvakai munhu anenge achitanzi tendensi atiziendisa ari handisam asi harori tendensi adzana mukadzi unehandisam yose iya tarisai munhu ndoda kugudza kukuonesai akanaka tendensi adzo kutodaro ihandisam asi harori Zim Social, how are you? Asi harori ana Shadaya anongofamba achingotuka kadzasi unoendisa mberi Shadaya wakanaka guys amene zvangori so asi haroriwo achingotuka wakadza chingoita ani mazviona tsvakai munhu guys ukuti unochembera uri mumba mako unochembera uri mumudheni mako ukagara imomo unochembereramo vakanaka vamunoda havarora zvakafanana nekuti muri kuda maartist anoimba aya kana macelebrity kana machii mungoziva kuti kungoenda kunotambisiwa guys kungonotamba henyu vakatorora kudhara nevakadzi vavo kungonotambisiwa mutadzanyi kutsvakira vanhu venyu vasina motanga kuita life yenyu umwe anenge achitori umwe anenge achitori ne4d yemari chaicho guys anenge achitori ne4d yemari yekutodaro ndo anenge achitori nayo 4d yemari chaiyo animona kana mari yavepo paya wamushepa akugeza akupfeka iwo mavhanzi aya akunyatsochena mai mwana kushota kuti makambona mushota kuchionekwa kuti mutasavisana vamutarisa nyatsokuva picture vasina mari muone vapicture vasina mari munyatsokuona musadaro guys munhu anongodiwa semunhu chete mutangira ipapo akanaka ndiwe nyika yese zvechokwadi havarori vanhu vakanaka mogaroziva wani igaroziva havarori hanzi imi mune munhu here tina nashe inini ndachembera handichaiti zvavanhu takura takungotaze kutsvakira imi vechidiki kuti muwane kugarisana navo isu tachembera isu munhu tovadi tsvagai mabefore and after munyatsokuona chokwadi musadaro guys mari here mari muyenzi noyachidarika munotanga mose you start from scratch nemunhu wenyu yeye wamutekwa yakashata kana imi vazhinji venyiko zvino apa manakiswa nemafirita manakiswa nemari makugeza makutengawo macosmetics muchizora tipei mabefore nemaafter enyu munyatsokuona tinyatsokudambuka nekuseka apa uyai nemabefore nemaafter muone asi mukuseka varume nemiwo makashata asi kuti manakiswa nemafirita nechichichichi zvakuita kuti munyatsokunaka muchionekera nekugezawo nekudii animaona saka mungatisasekei munhu vasikana munhu ngangodiwa sezvaari ana moboys ava varori muchingozvirashira kwaari mose muchingozvindidzana gunda musaira ndiani ari mumba moboys anodzoka kuzvibikira chingusakafidza kakeke munhu wani harori achingokutambisai muchingotambiwa nemi modi hazvishandi zviya right hatindei guys tiri pana nhingikira pana Mr. Wesa apa pana Mr. Wesa ava ne 34 years
Misty Wesa wale 34 years up. Tipana Misty Wesa wale 34 years up. Kwanza msati maro machembere rura. Zimshoshawo meiwekan. Yo, chembere isu. Guys, munane 34 uyu Misty Wesa. Varipo here varikuda vane 22 kusvika pa 30. Varikuda Misty Wesa. Kandai guys, taurai tunzwe guys. Ma 34 years. Hanzi furi mani iendisa vakarora. Ndamtora before uye nayo tigoona kuti endisa. Ndamtora before uye nayo takaiona kaisi before toisiya. Mari chete guys. Geza. Guys, pane here musikana ari kuda Misty Wesa apa. Tombose Misty Wesa mainda vaita seko. Vaita seko Misty Wesa. Right. Ndikatimbosiya. Toenda muGauteng. Pana Misty Mpansi. Misty Tawanda vane 40 years. Misty Tawanda vane 40 years. Misty Tawanda vane 40 years. Vanogara muGauteng kuJoburg vane mwana 1. Saka aripo arikuda Misty Tawanda vane 40 years. Antika vanzi Misty Tawanda Mpansi vane 40 years. Vanogara kuJoburg. Please, itoicha fast guys. Toda kufamba nebhora. Itai fast. Saka you should be less than 40. You should be below 40. You should be below 40. Varipo here ma 39, 38, 37. Muripo here. Guys, ngatifambirane nenguva. Guys, ngatifambirane nenguva. Ngatifambirane nenguva. Varipo here varikuda Misty time chifona tuone guys. Hanzi vane 40. Inini ndikuvigire kwini kuti vauye kwauri. Hantiwo unofona wotaura kuti ndina vanhu tikobhukisa tina vanhu ndavada. Unofona kuti ndavada ka. Chera mwana wa mama zvanga zvokunyeba zviya. That was fake. Pane munhu akagadzira screenshot yayo. Yanga iri screenshot yekunyeba nambopiwa mari iyo. Mukova mubhoisa akati yakwanzira chiti simeli ndionerewa amene kuti ndinagadzira chinhu chimoti kuita here. Vaitokonana nemu vaitonesana nemusikana wavo mukova mubho. Vakatonesana nemusikana wavo nenyaya screenshot iyoyo. Ye 1000 iya. Yanga iri fake yayo. Pane munhu akagadzira screenshot yayo. Right. Itai tuone guys. Fona ituone varikuda wefota. Fona ituone. Pantine 46 and above nimwana. Ndikumboda iko zvino ndiri pana Mpansi uyu, pana Tawanda uyu. Tuda munhu ane 39 and below. Imi ma 39 muri sote deremi. Ma 39 muri sote. Right. Gandi ede ushu. 5. Inde piko ya 5 wacho. Ngaite ede 5. Hello? Hello? Hi. Budikira tuone. SIS MELLY kune lokuzen i-load shedding. Asichongo tu kuona wani. Saka ngobudikira still chero kune load shedding. SIS MELLY inini mningi wangu arikuda asikonisa ku network yake mningi wangu ane manje yo au represent mningi wako kati kuda mningi wako ati au represent mningi wako zvefai. Nai, toda mningi wako. Nai. Ndiwe wakuti mningi wangu ndiwe wakungonyara chete. Unonyara iwe uri kutsvaga murume. Unonyara iwe uri kutsvaga murume nai. Unganyara iwe uri kuda murume. Apa ndiwe wako kuda murume uti kwa mningi wangu. Unonyara kunge vanhu vachakupa murume. Se vanoda kupinda vapindi vari kuda munhu. Tise vari kuda munhu.
So ungatonyara kunyara kuti uwane murume wotsvaka kuti uri single. Wotsvakira munina. Tatenda people are getting married pa internet zvokutoita vana. Pane vanhu vakasangana pa internet panapa pa right now vanotori nemwana wavari form 2 vatori nevana 3 I think. Vakawanda vanhu vanosangana pa internet is just a form zvakafanana nekuchurch. Vamwe vanosangana kuchurch handiti vamwe vanosangana organi bodonedza uyu akunonoka kupinda handi vamwe vanosangana kuchurch vamwe vanosangana mubhawa vamwe vanosangana pabus stop vamwe vanosangana pakangosiyana siyana hazvina basa tokaona pa internet kutsvaga hi Hello, Semen. right mira bato wakadaro hi my sister vari pafona Hello, Smelly. Hai, hapana shoferi, ndikuda ushofe. aiwa sanda handizivi hangu zvemabasa avo sofa kuti vana shope but ndikutsvagira ushu ane 40 years ushu mune makore mangani my sister muri pafoni muri palife 28 Pretoria. iwo uri Pretoria inga ndataura ndadedzera nyaya yanhikiri yavahwesa ava vane 34 watune 38 28 ndadedzera 34 wanhu karamba wakanyarara Network yaichenesa Smelly. muratoni tokada adona alright tigantaure nemi my sister hello my sister hi babes hello dear mainini muri kundiwa here mainini ndikutaura nemi imi mainini muri kundiwa here Ine here Smelly. imimi kwenda kutarisa iwani komuti ndikutaura nani Mandidonedza wani mukati ndiri kuda vane 30 vane 40 avo. uyu handiti ndadonedza uyu ndiye wandadonedza uyu ndikasara neemika Alright, makadisi kubvunza ndiri right kanja imi mune makore mangani 38. apa munokwana zvapa pagauteng muri gauteng Ndiri Pretoria. I am a mother of 2. okay 38 manje namba yenyu ndoiwana sei Namba yangu ndokupa kuseri. chiunza inaye namba kuseri ndokuisai pana 48 ndobva ndakupai yake iye ndobva ndamupa yenyu Alright, thanks Smelly. ora ishabu ndoshofe vachiva vangu vachitsvagwa ivava mumainda ino Maita basa. Alright. Didonedza. Right. Ava vatowana apa. Ava vawana apa. Ava vatowana apa. Right. Takuinda kuPretoria. Pretoria kuOlive. Inonzi Oliven. Handika. Tina Mr. Tendai ikoko vane 41 years. Tina Mr. Tendai vane 41 years. Tina Mr. Tendai vane 40. Ava kangwarira. Vakangwarira. Vatozvipindira vatobata munhu. Asana vatashodzwa vasiti nonsense. Hanomona. Pana Mr. Tendai vane 41 years. Andika pane vane 41 years Mr. Tendai vari kuPretoria. Pana Mr. Tendai vane 41 years vari kuPretoria kuOliven. Pretoria batikaitoni. Kautiza kuti uri kutsvaga murume. Okay, rikatimboeda. Muchembereleni alright mirai. Anombotaya kuedha ndokuzoedha muchembereleni kana ndataya kuningira. Zvino zvamuri ghost muchembereleni asi muri kuda kuburisa false face here muchembereleni. Muri kuiburisa here nhasi. Chete unogona kuiburisa because you are not a nasty person, you are not a nasty person, uri ghost riri boss saka haunako stress. Unogona kuiburisa because hausi ghost rimwe riya. Hausi type dzimwe dzedze. Ndisa mugroup here ndiani kwa.
Anzadzi uyai nasana tombodedza namba yenyu uyai kuFacebook nditori live izvozvo uyai muwane mukadzi wenyu uyai muwane mukadzi uyai nditori kuFacebook izvozvo asana tombosvika panhamba yenyu asana tombosvika panhamba yenyu uyai muwane mukadzi wenyu ari kutambira kuWhatsApp tave kulive ko zvino izvi 28 ava ndevamwewa 28 8 okay anzi nabrighton tiripo pindaika mapinda alright pane ava sister vauya vane 35 vari kutsvaga murume ane 36 zvichikwira vanoshanda pahotera safemale hospital pahospital safemale hospital manager no ndasaziti kumahospital kuti zvino manager kai okay alright pane vari kudawo murume vari kuUK vane makore budikira shamwari budikira hanzvadzi yangu budikira toni nasobudisa fesa ndichanza kuona yes kani inini kai iwewe ndiribo murise ndiribo une makore manganiwe ne 25 kutotsvaga musikana alright uri kupi ndiri Cape Town alright right guys paita ndohendisa dzamuri kutsvaga kaidzi paita kahendisa little boy kari panapa ka little man kane 25 years ari kudawo mukadzi uri kuda makore mangani angori pasi neyangu chete okay arida mukadzi ari pasi makore ake saka please kana uripo ibva waitibaya ed 23 24 22 21 ibva wabaya ed yako timusangane pano tione ibva waisa ed uyu aisa ed makore aya ndiwo here okay amen ibva waisa ed yako kana uine makore ari pasi pe25 please request in murume tinaye pano ari kusimaila zvakanaka fani itai tione guys ari very sweet itai tione saka uri kugara woga nditori ndegambas okay hauna mukadzi handisati ndawana nditototsvaga ari serious ndakuda kuroora manje watambura nekubiga woga hamutoni mapoto chiti zvese zvakarongedzeka aiwa zviri right wagona wabuda pachena kuti ndonyatsotsvaga pachena zvinoreva kuti hapana kana chisosi hapana kana chii wagona sterek zvawaita wagona ufunge right guys itai tione but mava musingabatiki serious ndakatombona rimwe bhebhi makaisa pa kuda kuti ritsvage manje hazvi ndakangoti tete ndiri kuda munhu uyu ndowo wandigwa tete wacho vanozowandikwawo zvewe tete wacho vanozowandikwawo vanowandikwa right guys itai tione ndine mwana wangu uyu aripo mwanakomana wangu aripo ari kutsvaga musikana guys he is very single as you can see very much single ari kutsvaga munhu kuti aitewo relationship naye kuti akwanise kuti adi asetlewo down nokuti Cape Town vanongoita mari vafana vachingodla vanotoshaya munhu anonge achivashepawo kuti aiwa ngatidai ngaiwa ngatitenge chakati aiwa ngatidai mari dzavo dzinenge dzichingodliwa chete anomaona saka ari kutsvagawo munhu wekushepa life naye anomaona saka ndounenge uri mubhedha wako wanenge wakatovata uyo kana uchinge waroga unotovata pasaidhi papa pambedha apa saka itai hanzi pala uyu hanzi amudi kuya manje handimupi namba kuserini itai kuti muye palive tikuone iye auya palive one uyai palive uyai palive zvenamba dzekusera hatiti izvozvo uyai palive kwai ndonyara unonyarai
usati wakuda kunyengwa kana usati wakuchiri kunyara agona siri kauya pachena pajekerero ipapo saka isai marequest kana tifona itu afuti handisi kuda zvokufonegwa isai marequest isai marequest mutopinda pano isai marequest mutopinda pano mutaurirane tichionerana chirongwa chenyu chiri bhotete nekuti vamwe sometimes havaoni time yekuti munhu anenge ari besi kubasa mazvo so ndizvozvo sometimes ini ndatune about 2 years munomu but handina kana musikana just because handi kuti unyengewe munomu ndovatya kuti uone futi vamwe mazimba acho anonge ari ana mai havaite saka unototi ngatogara ndakadaro aiwa uyu mukomana uyu inhema dzakada kupinda papi imbomira staben ndikutsvaga vasikana uyaisa request uri mukomana iwe imbomira ndikuda vasikana sendai marequest toni anzi nditirei zvewhatsapp call aiwa whatsapp call muri kuda kuwandei ndo zvandisingadi izvozvo aiwa ndo zvandisingadi guys mukanyera mana macomments enyu ari nasti I'm going to block you guys muzodzoka kana live yapera I'll block you mukaisa macomments ari nasti I'll block you muzodzoka kana live yapera you don't have to be nasty guys this is a serious thing vanhu vakutsvaga vanhu vavo antika you don't have to write serious comments antika we know musataure zvinhu zvisina nebasa rese kwaitonei tsinga yepai ndokuti kudiko uziva da kuona tsinga yepai saka iwe unoshanda ipi naimi mwanangu ndoshanda kugaraji kweping okay alright uri kuti basa kudira petrol padepot padepot wow that's nice right wadona Hesi Lions shise guys mungati kwai ma25 akuluka kunge mauyu musadaro guys vanhu vari kuchita vaSouth Africa kuvanoshanda basa riri hard guys musadaro it's wrong itai tione guys nai munhu afona kuda mukadzi munhu odona network zvacho guys musauye zvakaoma my sister tikuita program kufacebook kulike kuwhatsapp musauye uyai kufacebook zvakaoma right yes my shanas zviri sei tiri pana baba 41 wekupretoria nditi tanga tiri pana baba 41 wekupretoria tanga tiri pane 41 pana baba 41 wekupretoria antika tanga tiri pana baba 41 wekupretoria ndo patiri anomaona tanga tiri panda baba 41 wekupretoria antika kana varipo aripo here munhu ari kuda tendai uyu kupretoria anomaona 21 kuoliven muripo here kana aripo ngaabatike toni vari kunyora mameseji kuwhatsapp asi tiri kutaura tishoti kuitira kuno kufacebook kwanzi namiriko yangu muri kuignora yako ndei apa varume vazara manje parequest varimo vapinda handisi kuzombovaedha vasati vaona vanhu nokuti vakadzi mukutamba neni moti simeli vhurai bhero ndovhura bhero rachona futizve makuzvitinya makuwanda kuseri handiti varume vasenda marequest apa nditopinza 2 mo varume variapo mowanda futi kuseri saka mukundishandisa nditi mukundishandisa because techinokugudaitsi kuti hamuna kunonyarei kupinda pasi sekuti ndiri kusvaga murume asi unenge une vamwe varume vari pasocial media unenge une vamwe nokuti kana usina vamwe varume unonyarei
Yeah. Kuongodona seiko. I don't know, Sisi. I don't know, Tete. I think iningitiri network. I Right, think adzoka mwana uyu. Ma 22 itaitoni to guys kudarikira mberi tine 40 ava. We Pretoria yo ed. Mira Crescenzia, mira, alright, mira ndiku ed ticharo ye Pretoria usare ndi umwana wangu achione kana umwe vasikana. Alright, mira ndiku ed. We 41 we Pretoria. Ish, yeri kuramba futi. Shami tikatibva tatokubloka because tisi takatotanga nayo pano before musati matomboiona kwese kwamuri kuona ukatovhunza chero talini mubvunze kuti vakatotanga kuita iyi ndekupi tikasiyana nazvo tota patinodira toda kubva tatokubloka izvozvo tobva tatokublokera izvozvo tatokubblokera izvozvo bhani chatongotiona usingakomenti right. Pindai guys aripo here ada kupinda panhingikira apa airi nduta kuedha iri kunetsai. Don't block her. Say gente. Shaziwa kuti guys, that one. The Elliot too. All right. But it's the first guys, it's the first it's reports. It's the first it's the first it's. What is that? Magetsa aenda. Ha? Okuma South Africa ka zvakaoma mana. Magetsa aenda zvina edu. Ndikuzoona kuti magetsa aenda chokwadi right. Imi mune makore mangani? Inini. 23. 23. Okay. Saka muri kupi? Ndikupolokwane. Muri kupolokwane, right. Saka munoda wari less than 23, right? Paita vana vangu 2 guys, we 23 no 25. Right? One kupolokwane, one Cape Town. Anoona. One kupolokwane, one Cape Town. 23 ne 25. Antika vauya pachena. Saka please vasikana kana muripo send him a request enyu tuone. Usha kamwana zveshuwa kamwana. Aiwa kamwana. Kamwana tombodza kuti 23 aiwa uri kamwana zveshuwa. Right, 23 mamona 23 uyo ne 25. Antika saka vari kudovezera ravo mazera avo ndo avari kuda. Antika mazera avo ndo avari kuda. Right. Tusikana budikirai tuone tusikana budikirai. Tusikana. Kuni kota chinje. Sipata futi. Ngani kwa? Panava. Iwan. Arikuda iwan but vanoona. One ndio arikutsvaka vamwe vanodaona pamwe vari muna kutovadawo. All right. Right. Vana vari kutaura time chako. Ma 23, 22, 21, 18, 19 budikirai tuone. Budikirai tuone. Budikirai tuone guys. Budikirai tuone. Thank you for that sisters. Budikirai tuone chembeza 90 regai tumbononga. Chinonga ijuti nonga ituone. Nonga ituone. Vaiji? Regai shari. Nesikana? Manje muri matoni. Arikuzviwa. Chakadobudisa kulipe. Vana vangu hakuna magetsi zvebrenda, hakuna magetsi. Ma 23 muri kwere uko, ma 20 muri kwere. 23.
Sasoda no face yako. Naye vakusvoda nefesi yavo but vasikana vachona ndovakutosvoda nemafesi avo kuda havana kuita makeup amenu kuti zvinofamba sei. Ameno vano Hatina ine ane makeup toda original. Muda original ka good. Naye budikirai maoriginal uku. Maoriginal budikirai nokuti makeup inonetsai. Scam makeup. Budikirai maoriginal. Anouya nemakeup unodhidha. Send them a request. Okay. Hanzi pana ipeji rema 20 rema 30 zvichikwira ko vakomana varipo 1 ma20s. Vakomana varipo 1 ma20s. Pane mambuya kana. Vari kuramba muchato nai. Kwai pane mambuya aiwa mambuyawo zvavataura kuti mambuyawo nzeraka nokuti redu ipeji vanhu vakuru saka zvinogona kuita kuti pamwe manhikikiri ma20s acho anenge ari mashoma aripo pamwe akarogwa kana kuti akadii andoona. Saka imimi nzwai imimi vechidiki imimi mukaenda paFacebook panapa pane page rakanzi page Talin Ndudzo page ndokunowanzosara zvana ikoko vechidiki anda zvedating endai ikoko munonowana mazira madiki kunozara vadiki ikoko panapa ipeji revanhu vati kurei. Saka mukaenda ikoko kune mazira madiki anenge ariko ma20 ma19 chii ndokwamunowawana rakanzi Talin Ndudzo page. Okay, rinoidhibha remhou. Rine dhibha remhou iroro. Moenda ipapo pane rakanzi panonzi Pagaka. Mukaenda ipapo pakanzi Pagaka munowana vechidiki ava. Isu chirega titsvakire mazimbuya ema40-50 ndivari kutsvakawo pano ndo vari kuda. Ivo vachatsvakeiko vanhu vakura? Saka unoti vanhu vakura imi muri kutsvaga vanhu vakura ndo vasingadiwo. Vakura vakaguta kare isusu tiri kuchekwa dzinobuda ropa tese tichiri kuda zvinaivi. Gutei chamunoziva chati vakaguta chii nokuti vakura vantu vari kutonyatsa kutoenjoya chaiko life. Saka pakashata. Saka aregai timbozamawo kuita vachitsvaka sitsvakawo nedivi. Indai kwada kuza ikoko munonowana kuvadiki uku. Iripo. Ora ichiripo vana. Right. Kwai muchadei makaguta kare. Kwai makaguta kare muchadei. Zvakaoma. Mambuya mapenga mukombeza chekwaitibvira. Kwanza muchakodzeri kudiwa mambuya. Right. Tiri pa41 guys. Tiri pa41. Tiri pa41 patende guys. Itai fast toda kupinda pane uyu we44 uyu. Tiri pa41 guys. Toda kupinda pane we44. Itai fast guys. Tiri pa41. Isu tutawo zvevanhu vakuru pano. Vadiki otorifeya ikoko kuvadiki uko. Handitika voinda kuvadiki posara vanhu vakuru pano. Nokuti mazera obvious atosiyana. Handitika. Right. Pretoria 41. Ndikuwe mchitikwa yavari anonetsa futi. Ndikuwe mchitikwa yavari anonetsa. Pretoria pane 41 uyu hamusi kumuda. Pane basa rakanaka sei. Pane 41 wokupretoria saka hamusi kumuda. Ndozvaindojamba. We40 years we right. Ndiwe 41. Right. Handei panewe ari kujobek uyu ane 44. Handika haadi vanomadoro. Ane 44 Mr. Nyamutena. Ane 44 haadi vanhu vanomadoro. Haadi vanoda vanhu vasingamudoro, vanhu vasingasviki fodya, vanhu vanoita zvokunamata. Ndo vanoda. Ane 44. Varipo here apa? Varipo here? Tinashe uri muri moda kuona picture yemumurume se alright at least Crescenzi yati ed. Ndokungwara zvako iwe Crescenzi ndokugona. You don't mind about who says what or what. You're striking munhu wako chete wakanyarara. I'm adding you. I'm adding you. Crescenzi, I'm trying to add you one up. I'm trying to add you up one. Right. I'm trying to add you. We44 akawandigwa we44 wakumana. Crescenzi, I'm trying to add you. I'm not sure kuitika kuti chi.
I'm trying to add you, Crescency. Don't know what is happening with your phone. Let me try again. Right. Crescencia. Yes, sis Melly. Really say. Musha muri say. Right. Tilipa 40 pa 44 up. Bo. And then she pa 42 Pretoria because I'm also in Pretoria. 41 Pretoria. Yes, I'm 32. Oh, good. Perfect. Yes. Good size. Zvako iwe. Saka manje ndoita sei apa number? Ndokuisirai number dzangu kuWhatsApp yenyu ndine WhatsApp yenyu ndokunyora Pretoria. Ibva watozviita izvozvi. All right. Thank you, sis Melly. Ibva watozviita iko zvino handika ndobva ndakupawo nedzake. Okay. All right, sharp. All right. Sure. Saka tichiri pa 44 guys. Tichiri pa 44. Tichiri pa 44. Tichiri pa 44. Tichiri pa 44. Bridget hauna ningikiri. We 41. Tichiri pa 44. We 44 years wewe ndo patiri. Tichiri pa 44 up. Right, Musa face. Atisianza kuona? Tadira masuri. Fona tungona kusvika pamhino apa hatisi kuona kumusoro. Close the door. All right. Saka uri pa 44 handiti. Hello, Phoebe. Sis Melly. Tiri pa 44 handitika. Sis Melly. Tiri pa 44 handiti. Ndiri 41. Ndiri kutena 42. Kuda pa 44 handitika. Ndoda pa 44 zvichikwira. Kana 45 zvichikwira. All right, 44 yeyu. All right, wagona. Wapinda right. Ndokupa namba kuseri iwo ndipowo yake. Ndokupawo yake. All right, sharp. Right. Tina Mr. Moyo. Mr. Moyo vari kuBotswana. Mr. Moyo vari kuBotswana. Vane 34. Vari kuda mukadzi ane 20 to 25 ane mwana 1 because ivo vane vana 2. Andika. Vane vana 2 ivo. Vane vana 2 ivo ane 34. Ari kuda mukadzi ane 20 kusvika pa 25 ane mwana 1. Animona. Kana uripo uri kuBotswana, this is for Botswana people. If you are in Botswana, you are 20 to 25, you are 34, vane vana 2, you uripo as even une mwana 1, it's okay. Right. Edia. I'm trying to add vana avo padenga avo. Okay. Correction failed. Correction failed, guys. Botswana muripo here apa. Botswana muripo here. Atimbosiya Botswana yacho. Right. Takuenda kuzimu. 28 years pana mistiches ava. 28 years kuzimu vari kuda zvemarriage. Watonyatsokunyora kuti strictly ari kuda zvekurogwa. Watotaura kuti ndiri kuda zvemarriage handisi kuda zvekutamba mistiches ava. Kwanzi ndiri kuda zvemarriage handidi hangu zvekutamba. Vane 28 years. Hanzi naMr. Mike Mashiri ndiripo. Mr. Mike Mashiri muripo muri kuita nezvei? Muri kuita nezvei? Munhu asi kuedheka.
Zim 28 years guys. Zim muna 28 years aripo ere. Zim 28 years kana pasina tombosiya ande kumberi. Utwana te hauna green button Mike. Hauna green button plus parukudiwa muskana ane makore 28 uyu murume ushu arutsvaga muskana ane makore ane 28 ane makore pasi pe 28 right. Takwenda kuJobek 49 years. 49 years Jobek. 49 years Jobek. Tina Mr. Hlangabezi. Mr. Hlangabezi 49 years in vari muJobek. Vari kuda 35 to 45. 35 to 45. Faye Gwata, how are you? I'm not teaching kuitika. 35 to 45. Antika Mr. Klavangezi vari vane 49 vari muJobek. Vari poere. Kana wine 35 to 45. Ivo vane 49. Please send in your request right now. Okay. Mboeda Grace. Anzi musho indataura navo neshona handizozivi kuti murudzii asi indataura navo neshona asi senemu yakarekera kuchindevere plus isati isi matribalistics panapa. We are not tribalistic. Munonodzidzana. Vane 49. I'm trying to add my sister Padenga. Likuramba. Yaramba. Juliana hauna green button. Juliana Muza hauna green button. Hauna green button. Hauna green button. All right, Serita at 8. Let me try and add Serita to one. Right. How are you, Serita? Date yako? Hello, Sis Melly. Muntu ukuona. Alright, wapintira we 49 anti? Mr. Hlangabezi, I don't mind because ndotaura ndiwe. Yeah, ndazvinza. Right. Number they wanna say? Ndokupai Tony ndine number dzinzi WhatsApp. Kana ndikaona I think ndinadzo. Kana unadzo chibva utondipa izvozvi. Ndibve ndatokupa iyi number. Manje ndofu kana kuti ndipei ndiise mune phone yangu because dzine number yenyu. Ndakadedzera number yababa munoenda makawanda. Unowaziva? Ayo ndakuda ndovaziva ndoda dzenyu Sis Melly. All right, 06 plus 2764. Mirai Tony mirai mbicha. Ochi plus 27 plus 27. Yes. 64. 64 895 4837 4837. Right. 064 895 4837. Asi ndinogona kuva requesta kuti vapinde ipapo. Mira ndione. Hapana murume ari kumboramba kuya ipapa. Pana kana mboramba. Mira ndione. Isabhiyo muchato. Very good looking guy. Mr. Hlangabeza. All right. My brother. Hello, Sis Melly. Munogona here kuchachuni in pa social media. Nditori live pa Facebook. Pane musikana wenyu arikuda ndoti musangane naye auya de arikuda kuti muonane. Kuti mutange kutodanana. All right, 10 minutes. It's Drum Road, ndoenda kumbaya. Yo, you 10 minutes angomira pano.
Alright, atigarisi ive atishange chiita switch on to video. Dai ku video mumoni. Visayeti muyezogadzira munyazoonekera. Musoro wangu ashata kana SIS MELLY. Then tichitoti ndakuda urudzi. Magetsi ari muri pai padzadzi. Imona hapana nje andisitombovaona. Manje haumbovaoni. Tozotaura sei. Alright, kana masvika mondibata. Alright, chap. Don't end. Alright. Right. Saka noya ndokupa namba yako kusave. Nabo. Alright. SIS MELLY. Alright, ndokubata izvozvo. Right. Changam. Tunano wakati guys. Tunano wakati changam. Wakati ngwarei. Nai kurega varume vachipunyuka mizati varume vari kushota. Varume kuvarega vachipunyuka. Muchitedza into varume vakushoda kuchinyara vanhu vasina kana basa. Vanhu vasina kana basa ndo vanosa kuchinyara. Menei. Rambai muchingonyara. Right. Tina Miss Chisvave panapa guys. Mr. Chisvave. Tina Miss Chisvave. Vane 28 years. Vari kuda umana ne 20 kubva pa 19 kusvika pa 24. Vane 24 years Mr. Chisvave ava. Mr. Chisvave vane 28 years. Vari kudawo munhu ane 19 kusvikira zvichinda kumberi kokoko. Mr. Chisvave varipo here? Vari kudawo Mr. Chisvave. Vari kushoda varume tendeka kuna varume unoona chimbona demand iri kuseri uko. Demand iri kuseri uko. Toshamisika hangu vachitozvitinya mucomment section asi ndiri kutoshamisika shu vachizvitinya mukati kuti ndimanetsera munondita everyday kuzvitinya kudaro. Hello. Yes, my sister. Did right kanjani? SIS MELLY isusu tinenge tichida kukwirawo but tine masecurity reason like ini ndiri pachirongwa saka kuti ndizotaura kuti ndiri pachirongwa pamberi pevanhu ka zvinhu zvisingaite tikutonokwirawo but totoshaura toitawo sei. Alright. Naimi asi muyadza kundudzai nyaya yechirongwa chiri kuchiisa here? Ichiri kuchiisa here nyaya yechirongwa? Like ini ndoshanda nepublic saka toshanda navanhu. Alright. So pakaipa saka une makore rudamuna nemakore mangana waonayo? Turani 40 to 45 because ndiri 34. Kuva ne 38 audi? Ndoda soro ari serious. Wese vanouya kwandite vanenge vachitarisira iwe uri kungofonawo mukomana uyu. Unoona? Pamwe vachiti vari kusenda vamesiti kwai hatina magreen button. Inhema kuda kungoonekera right. Rega ndikuse panhingikira apa. Wagona kuwa wafona zvako wataura reason inohwisika. Rega ndikuse pane uyu we38 ushu. But manje ari ameno namba iyi ndekuzimbabwe kuti ari kuzimbabwe. Uyu asara uyu ari kupretoria ane 51 mumwe. Ofuchi anenge aita too much mukuru kwaura ndi. But ane status yakafanana neyangu here. Anozati mastatus yana ndambofunza. Ndoda munhu SIS MELLY muzvo zvinoitika ndoda munhu ane status yakafanana neyangu anondinzwisisa but ndogona kusendera mapictures angu ndichiona munhu atori right hazvitombooneki but ndakambotoshaya kupinda marelationships ukangoudza chiti munhu ndozvauri relationship yabva yapera. Anga atibvire achitiza naye kunge asinawo chigwere chachona. Ngavatibvire motiza munhu ane chigwere kuti muchero rume. Right, nay guys. 2 weeks zvobva zvatopera. Right, inzwai guys. Ndoda kuti tionesane panapa. Kana uripo une 30 watune 35 handiti.
37 zvichikwira 37 zvichikwira handitika 37 zvichikwira and you are HIV positive handitika uri murume handiti uri murume 37 zvichikwira uri munhurume chindibata so that I can give you number pana my sister vane same status vari kutsvaga partner handitika vane same status so I know kuti vanotouya muripo I know you are watching just get in touch with me kuti sisi vaya vati vane neni ndine status yakadaro then ndokusanganisai don't worry ndosara ndakupa vanouya ndosara ndakusendera alright sharp ari Cape Town ushu alright anoswera vanhu vachauya vanoswera vauya they will be not pajekerama. Alright. So guys, varipo here vamwe guys. Varipo here vamwe guys. Varipo here vamwe tikupinda pa ave 28 ava vadiki ava panapa the two young panapa. Kana we 28 kana uzomuda unongoya kuserudza kuti uya we 28 uya. Chero we 30 uyu mudiki uyu maushe uyu. Aruda vemachechi goa vane 25 years kana pane we 30 years newe 20 newe 28 kana wazofarira ipapa pavaviri apa unozongoyonza kuti ndaona we 30 kana kuti ndinoti vana vadiki atoda kuenda vanhu vakuru right handei kuna takawira ane 38 years guys takawira ane 38 years kwai tinyoreyo joina takawira ane 38 years guys okay ava vaita video call. Hello, dear. Yeah, phone problem don't isingaite pa camera yakafa. Ndadona kuti kunyora hamusi kuvhura ma message. Nokuti ndiri palive saka ndina nguva yekuvhura. Madani. Ndambonyora masikari. Mada upi? Ya ini ndiri jogwe. Ndiri ndikuti ane 51 neuya hanga ichinza ne 40 ameno kana azowana 40 vawana ariko live vave 40 vawana 49 vawana iwo nemakore mangani ndine 31 ndotena 32 muna December. Okay, alright. Kuzvatati chimbotaura panapa chimbodedzera mwane ma31 wose mine ma30 mamusingadiwani na34 Ndandisipo. Pane uwe Botswana we34 arikuda mukadzi ane 31 zvake ane mwana 1 nivanganiwe ndine 2 awa foira pavana mutangati munhu ane mwana 1 makati ane mwana 1 alright saka paripo rega tigotsvaka pamberi patichinda right tiri pana 38 apa guys tiri pane we38 apa tiri pane we38 ushu takawira ndopatiri varipo here vamukoma takawira we38 guys titi wangu tikurumidze kupedza guys imi muti zvokuukanisana zvinobhuwa kuti pano zvinobhuwa zvokuti ndisati takambozvimira zvobhuwa zvinhu izvi we are looking for 50 plus right aripo here vane 37 zvichidzika 37 zvichidzika pana takawira panapa kana une 37 zvichidzika uripo here fona Joyce fona kana uri kuda takawira wefona fona tuone fona ndibve ndatora nhamba fona fona tuone fona hello yes could say hi
Hello. Should you say? The phone number 38. Ari kumunhu wacho. Nuzati 300 zati ari kupi number ndekuzimbabwe but notified kuti majority yacho vanenge vari muSouth Africa inumber dzekuWhatsApp chete. Intoda hangu munhu akafirwa simeli. Zvinondotoma nitsvaka kuti ndoda munhu akafigwa. Avo vakadhivhosa vakaita sei zvinonetsa. Chii chaitika wasi wakambopinda muexperience? Akafirwa tinenge tichitaurawo same language. Okay. Saka kana muripo wakafigwa pane ari kuda akafigwawo nokuti kwai vakadhivhosa munonetsa ari kuda vanhu vakafigwa zvino vakafigwa cho munoti wasi positive. Alright. Hatino hatizozivi kuti tinovabata here vanhu vacho vakafigwa. Alright, it's okay. Kutaura. Right. Pa 38 apa ari kuda munhu akafigwa. Arikuda munhu akafigwa. Zvino munhu akafigwa anzoti ndomumwanepi. Arikuda munhu akafigwa. Singazuti tinavo here vakafirwa. Right. Muripo here guys. 38. 38. 38. Pa 38 apa. Quite December mjana mchiti zvinobowa. Enda anishadona nekusara chinetsa tukwa varume toda kuvhura ibhero nokuti ndikuya navo varume pana pamusi kuda. Hello. Hello, Simeli. Yes. From 46 to 53. Tiri kufamba wani tikumbofamba ne111 pane papa tikutotsvagira pa 38. Tikufamba ne11. Imi munofona ndasvika pane wamuri kuda. Alright. Alright. Right. 38 kukwata kwatakawira uku 38 tombosiya pakadai manje pa WhatsApp Jobek 35 uyu arikuda 33 and below 33 and below Jobek uyu ane 35. Hello. Zviri sei? Ndini wandabva palive nemi ndakuti chindipai namba dzemurume uya makuti zvekuti uyai kulive. Upizve? Murume wamuchita rugau auten kudii. Makore mangani? 49. Mamuti ane 41 ini ndine 38. Okay. Pretoria. Ndewe kupi kweyo 41. 41. Oh 40. Ndewe 40. Yeah. 40 number mira nitase number dzako. Makuyepera manje kunditi uya kulive tatiri palive. Aiwa kanti muri kufana makawanda saka dzimongwa zvinozonetsa ndiyetsoona kuti ndeupika. Todzoka bheki kuti toda madhayari auye kukichen top up yangu. Vanouya kukichen top. Mira ndimbotsvaga namba yako. Kuproof picture yako ndeipi kwewe? Musawara neprofile picture ini ndinomutoona. Ndiri kudaka ndikaona profile picture yako ndotsvaga namba yako ipapo. Hani makawanda apa vari kusenda mameseji. Saka ndichaona kuti ndinoti haina kusevhiwa ka. Drop. Dropa. Handichakwanisa kumuona manje kana pasina because naida tsvaga profile picture ndione kuti ndeupi wacho. Because kana pakadai pakapazara mameseji asina ku ush. Zvinoda chidai zvo right. Iye rikandivhena namba yabo yemukomana. Profile picture yake akaisa murume saka afunga kuti ndikubvunza zvemurume ari paprofile picture kuti ko uyu ndiani. It's none of my business. Right.
Namba iyo ndakupa. Namba ndakupa jika ndivyo ndatopa mkomana wako hii. Sasa mistake. Ndatopa right. One. Ndivyo ndatopa done. Amandapedza ndakutokata. Ndakutokansela done. Amandapedza. Right. Kwaikoma kugova murume womunhu futi. Aiwa asi womunhu. Asi womunhu usho. Yes, womunhu right. Tiri pana ningikiri. Tasiya we 38 years. Handika tasiya we 38 takawira washaya. Tikasiya we 35. Okay. Hello. Tikasiya we 35. Right. Takwinda hande pana kupesera 51. Varipo 38. We 38 ari kuJoburg uku. KuJoburg 38. Ari kuJoburg. Ari kuJoburg we 38. Then tatoenda pana we 51. Ari kuPretoria. 51 years ari kuPretoria. Ari kuda from 35 kusvika 50. Right. 35 to 50 ari kuPretoria. 35 to 50 guys. Kana pane mwana 35 years kusvika 50 vari paPretoria apa. Itai first one. Okay. Okay. Hello. Yes, muri pa 51. Number 51. All right. Can you pay number? Mira. The shit is a number, you see. Right, minute one. The shit is a number. I'm going to go on a Honda. I'm going to try again. The ratio is a number. It's a shoot a number. That's only one number. It is a number. 075 2 3 4 5 6 7 8. So shoot only one number. Okay, I've spoken much. Pretoria. Oh, okay. Shanda kuitaka. Ngauya kupe namba dzako. Ayo. Shanda kuitaka. Ndakutora namba iyi. Over achandibvunza. Ndobva ndatongomupa namba iyi. Nditotora namba iyi. It's okay. Ndandishora navo naye pana ndichaziva manje ndinyaitira vanhu vakawanda handautatsa profile picture yavo kuti ndichaziva kuti ndevapi ndinyaso nditofanira kudzokera kunotsvaga kuti one maprofile picture ndikaiona ndoiziva. It's okay. Actually all right my sister. So guys ini varume vangu vaenda varume vese vaenda pasarigwa varume 3 4 vamati vadiki ini pangu ndapedza
Inpangu ndapedza guys, inpangu ndapedza. Ndikuwei futi muchangu chikwanzi simeli. He mabheru tsvagai mvura yemabheru. Nokuti varume chamusi kuvada. Ndauya navo pano varume hamuchadi. Unoona? Ndauya navo varume pana ave 58 vanga vakamirigwa chaizvo. Paita manhikira akawanda chaizvo. Marequest akawanda chose. But manje matangirwa kune atotora ainda navo. Kune atotora ainda navo. Hello? Hello? Hello. Yes? Hi, Sis Melly. I'm 30. Ngafona ndichida we 35 years. Wejobe kuyu. Ndatisina kuiuta. Ndachidakuziva kuti akamborora. Handizoziviwo. Muzotaura naye. Handida kuzobvunza hangu uyu zvakawanda wanda uchinokuti ndanonoka ukwanandoinda. Vamwe ndambobvunza hangu vakura. Reka ndatoisa namba bata wakadaro. Titire kutsvaga namba ndikuisire namba dzake. But WhatsApp namba ndi. Ndoreva ndiri kukupa ndeyake yemusa ndiri paWhatsApp chat. Handina yeti madirect course. Okay, Sis Melly. Anonzi blessed. Done. Ndakupa. Right. Saka kwasara 2 ndo vasara vasina kuenda. Unoona? 2 ndo vasara vasina kuenda vamati vadiki vamwe vese vakutogwa manje vakuita chitogwa this time. Mambe mchinyara iko zvino makuya. Saka mazviona kuti padiaries pane vanhu vakuru handiti. Pane vanhu vakuru. Ngatitotaura nyaya yekuti ma40 zvichikwira. Saka paipa munoya pana muchiti endai kugaka. Kugaka hakuende vanhu vakura. Kunoendawo mazera echidiki. Handimaona kunoendawo mazera echidiki ndiwo akazara ikoko. Zvakafanira kuti ini kana ndichitsvaka nokuti inogona kutsvaka kagaisi. Ndogona kuti ndikuda kunotsvaga nhasi. Handimaona kana nda kunotsvaga moti guys ndingaonekwa here ndichikwira pagaka. Ngataurei chokwadi guys ndingakwira here pagaka. Panenge pakazara vana. Ndingakwira here pagaka asikana. Zvinenge zvitonyadzisa pane pakazara vana. Vakuru vanoendawo kumazera makuru handizvo. Voendawo kune vechikuru mona kuti apa zvanga zvichiita because ma41 ma50 ma49 vanenge vachisungukawo kwavanoziva kuti ndiko vanhu vakuru chete. Vana voendawo kuvana. Zvine hakuna that judgment kana vanhu vakauya pana pari ma40 50 60 zvichidaro hapana judgment. But takaenda kunokwira kuvana uku unoswera uchizviti. Unoona? Saka musaya muchitanzi gaka regai vanoenda kugaka vaende kugaka. Handitika ndikwe vana tatotumirawo vadika vanga vaende kugaka koko vanowana zvezera ravo. Ma40 vanenge vakasungukawo kumachembere koko kwedu koko. Isu toita zvevachembere pano. Handimaona? Chiregai vanhu vadii? Vanhu vanyengane machembere pano. Handika musada kuya muchara nezvezita remunhu anenge asipo talina asi pano. Handimaona ari kupeji kwake. Handiti musadaro. Imi vechidiki indai kukwatadzo. Munonyengana kukwatadzo kunokuti panowo munonyara kuya nokuti pane machembere. Munonyarawo handitika. Isu machembere tonyarawo kuinda kwatadzo. Handimaona? Tonyarawo kwatadzo nokuti kune zvana. Mavava vakomana vachiti kwai vana vaya kwai chiregai vanhu vakuru ngavachisiya. Handimazvona. Saka chiregei takadaro mutudzo kwai takataka kubva mune programu kare. Takatoirega. Tikatomboirega kusatoita tatakatomboziya. Tikatoona kwakutotanga kutoitawo vamwe tikati abhora mberi panapa hapana chinonzi ndechangu. Saka musada kutikombeya nokuti isu tine manhikira akasiyana siyana anzi macontent akawanda. Tine content yatalini igaka. Handimaona akauya akatevera akavhura gaka yake. That's a content, she sticks to gaka. Isu hatichi gaka chete. Handimaona hatifuti haisedu haisi gaka. Inongonyengana kahwani pagore ipapo panenge wangonyengana. Hatiti gaka ndeyatalini. Handisi toita maprogress akawanda. Asi kana vanhu vedu vakati musi iwoyo chimboda isu totouya tovhura vanhu mombotononga. Handimaona saka musada kukombeya nekurusasa vanhu. Chiti kwanzi chanheki chakazodai chikadai hakuna munhu ane show yake 1 guys. Kana une show yako iri 1 iri extraordinary pamwe ndo yekushama ndo yatingati taikonewa. Kana iri imwe isiyo tongoipinda tisati tichingenda takadaro mukati momo. Handimaona tichingenda takadaro. Ndofunga yatinongoitawo iyo ishow pano munongona kuti dzazara munhu wese anongoita matalk show kwaanoda kupi hobu. Tongoti kwai ndedu munhu anoita izvo anenge achida. Handika nepeji rake.
Right. So guys, nasta nunga kusvika pano kana vakadzi mave serious next time. Muchazoya motaura kuti simediko zvinoita ve serious. Hanimaona. Varume, you can keep on coming. Varume, keep on coming yenyu. Ndine vanhu vanenge vachidawo zvokupiwa vanhu kundogona kuita kuseri dating yedu ndongoti mumwe pafoni video call mumwe pafoni moonana ndotaura nemi kuseri mopedzerana. Keep on coming varume, muchiya munyoresa mazita enyu. Keep on coming. Ndichingononga ndichingowapa zvangu. Tikuda muchato. Kwanzi mukaenda kwatalini munoudzwa kunzi question nova handimazviona obvious anotodaro kuzi kwakazara vana saka vana vanotodaro kwakatozara vana zvishuwa nyangwe haungambofili comfortable chero kukwirawo vakazara vana handimazviona asi panapa pachero takati nhasi munhu ane 60 anotouya akasununguka zati handononyatsonokwira ndinotsvaga zvakanaka handimaona right. Saka guys indakuinda hangu igai ndipe this lady we don't have power now but it can be it 28. Okay, ava vatouya ndoveningikiri ndove kuda kuenda kuchando gaindivape nhamba ndove kuda kuenda kuchando vazvikwirira vega paya iyo nhamba iyo ndavapa then pana iye ndovapawo dzamba baba +27 right. Oh, ndamboti chii guys, sisi mene ndokupirawo munitsvakirawo murume. Ndiri mother of two, ndakafida 2017 nemurume ndine 29 years. Ndikudawo nemakore 35 kusvika pa45 asingadi kutamba nemwoyo wangu. Ndamboedza kuita request but palive ndimbokwira pane but azowana mukadzi uya ne29 kasi ndamboshedzera panapa ndikashedzera pano but ngoti akabuda munhu ane 35 ere apa masara isina munhu ava 35 apachina adzainda 35 ainda ayamba 35 ainda chamutsvagira 35 ainda munhu ndoda ane 60. Hello wati chikwewe mushe mabasa handiti kuno kucape town panonzi palibrary ndichitsvaga basa remumba so nhasi paita munhu angotanga nekuti hailisi ndakanyowa namba dzangu handitika but then matauriro ake I'm having a bit doubt kana kuti maybe ndogona kudiwa ndo matauriro aita panataurawo naye zviriko here should I go or should I trust pfungwa dzangu nehanange kunditosaide ko iye ari kuda kusangana newe papa muda kusangana kuti muite seya muzivane papublic place here hanzoni kuti ndivadavo hanzi kuti anganzi parengi but ndinge ndiri muparking mukati kwete murengi so ungabiwa muparking mune vanhu mandikusaziva mati papapo hello tora picture aiwani zvinenge zviri ningikiri zvinenge zviri genuine tora picture yake yo download picture yo ugare wakatisenderawo
but ingo sanganai pavanhu chete. Sanganai pavanhu chete. Sanganai pavanhu chete. Sanganai pavanhu. Kuwadi ungopiwa address winde wega neupa pane kuti akugwa. Zveaddress piwa address ungoenda wega zvokuti akugwa nemota yemunhu izvi. Uko kana ukanobiwa. Alright, saka iri boinda kubasa. Alright. Guys, sirega ndinde tosibatana edu tichitaura time tine nyaya yedu yakamira isina kuyengi isina kubatwa. Tata tikabhero zvarume zvavanga vamboungana makuseni ngatimbonongesa bhero. Saka chirega tigozobatana edu tichitaura nyaya kana mboita homework. Zvimirai muone. Zvindatumigwa chidutu chehomework yedu. Anyika hauna zororo. Assignment ubobo zvedaunyo kwezvo. Mweki. Guys, sirega ntinde tobatana mangwana. Antika tobatana mangwana tita program yedu ya mangwana anytime but mazuva rovire ku. Enta vegeti mbeta zvokunyora homework yake. Tokubatai guys.